Zvino kuAfrica kuchasara ne Sis Melly vaenda kuchando asi vasvika kuya vakasvika vakatanga kuita malive mubhazi Tete Mildred vakati regai vatsiure hanya yacho yabva yangokora muto vabva vangotora namastreets home. Welcome back to your channel, please don't forget to like and subscribe. Vanyora vakati mwinyu uchisvipira vanhu mubhazi isu vamwe tine masoft voice plus we consider 2 meters away from the next person and Tete Mildred avo vachiudza Sis Melly kuti aiwaka chiregai kuitira malive mubhazi. Sis Melly vabva vangopindura vakati nambokurespectai zvakwana muri gidzva mai imi chibhishu chakakupengesai muri muroi ndosaka mazino akatarangana kudaro kudla nyama dzevanhu regai ndibloke mbuya iyi handidi kutadza kuona denga muuye nehome office yacho tione asi unoti ndakapisa imba. Alright, saka vari kuti ivo home office ngaiuye tsiure kana zviri zvinhu zvakaipa zvandinoita ende vabva vataura mashoko anorwadza Tete Mildred unogotaura zvokutarangana kwamazino omunhu seiko nai vedu wei handiti zvinhu zvinenge zvangoitikawo zviri involuntary here munhu anochuza here kuti ave neappearance yakadaro. Melly munhu ane pamuromo zvokutodaro abva angoti regai tibloke mai ava ndisatan chai manje Satan will talk and talk mumagepo emazino iwayo kusvika waneta blogged uchandiona neghost kungodena chete shuwa kutorekodha mavhidhiyo angu zvine basa resaka sarai moga nedepression inenge yakakubatai blogged. Saka Sis Melly vabva vangobloka Tete Mildred vedwe handiti unenge uchikotiwo uri kutsiura mumwe asvikawo asati aziya masystems asi zvabva zvangoitikwa parong platform ende vabva vangotorana but ndo zviri kuitika mastreets izvi nyaya yacho haisati yapera vachiri kuenderera mberi vachidhisana zvava vanhu vakuru wani vana vese vadiki vangu vachiita look up to them but pari zvino aiwa zvangofanana.